kudita akuzi kungudita zinu ati kudita ludziro ye zinu kudita kudita kufunga kudita kunofanirwa kunza shanduku kana pasina shanduku apana kudita Nhari. Nhari ni la chihera. I mean, fine. Kutsvene. Anta ti ti mirre kutsvene. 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 Akumana tungava tuvana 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 chana shana. Mutsvene mutsvene. And the mutsvene, and the mutsvene, and the mutsvene, mutsvene. And the mutsvene mutsvene. Mutsvene mutsvene. Akumana akumana akumana. Mutsvene mutsvene. Mutsvene mutsvene zvinonikwa naMwari izvozvo maitiro maonero hanzi pindai mudariro Nhari unendoro mutoro hatina DJ Tarks sadzo dibakusere futi kuka kwa Captain Francis ka haisi tombori bhaizi kana you have to